tanga bali takanzwirwa tizi nasenkila wenzi ngachitoro wanuwo gozi ndingasenkila wakasa saka blo takamzwirwa tizi saka zikana senkila ukapo nozopiwa saka senkila kambompo achazopiwa saka unotosimbisa selengileni ndebiso ngaselengila ya selengila ya unofarira ese hayi utikuda 1 ya unofarira ese chero ya mngule yani tikuda iwo ya unofarira unoti kana uri fanira selengile ya unoti biso unoda yo takachikora mabanditi chimboimba timbonzo isusu takachikora mabanditi tikaziya tavaudza shiti tikati hamuna kana hiti munotopesana nevebhiti izvi zvinorova hipi yekuhopo nditori putini wekumoscow everything is under control enda kumostudio kumoto handiti matiitira chimbiti kumastreet hebiti munoziya hiti yevhehiti chikiti chakange chine gwirikwiti kuramba kuita kuvi yekumeji mangoma taita stende itakati rekatereka sende chekavari chebende pakabva dzino pakasara vende apilata futi nesimende mangoma taita stende pera wakaipa mfana wangu saka une zvinyowani zviri kuhere mfana wangu chinyowani zviriko serious chimboimba song yako yada kuya timbo songa chamangotaura ndoharaimba ayo iwo ndori kuziya taura namakido angangoyorowa kana chiro kana freestyle mfana ngorera kana freestyle James kuka fufu chiti aiwa ayapa ndakapfeka sheni bhora munoziya here Messi kuti grenade inandisvikisa nekabheji kwete zvenyu zvimavheji kuti ideb match kuti lucky staki aiwa ndikuda wini kwete kuti zviye zvelusi I just good to news yakutonzi lusi inini ndatofuzi aiwa ndimwe zviye zvamarusi aiwa no ruzi kana kuti puti aiwa ndichitodya maputi ndakapfeka cheni yeguchi ndakamuchinjwa pakati ndakandamira ndakabata staki yelaki yebhaki kunge raki pachaki pachambiyoni laki kunge staki yekami aiwa weukami aiwa izilami kunge kukulani James yemani chinenge chakaipa awiti freestyle sa unoenda kuchikoro upi mfana chiedza chiedza uri grade 3 serious serious chimbotara namakido interview ere mfana wenyu iwo ndo wagara chimbotaura aiwa itseida kutongoti arowe mangoma ake maiziya pamwe ada kumboisorwa biti anomboda biti oda biti kana mizvangoda ngwere inenge ichitoda ngwere ECD aikwate izvo zvinenge ichitoda misire takaenda redio tumisira takaenda redio manje muchaenda mukatedza kudzoka ichitoenda tichidzoka unoenda muchidzoka kuenda humbangu kudzoka ukwazvangu ngwere yeku-ECD so wakamosangana selengile ndasangana James Prayer music. James ufa ngwere yeku-ECD rufu tufu kufu James ndichiti aiwa hadzikola ngale aiwa shata wale kola ngale angakarozvuda futi kukabhulasha pana aimuda kuyamira unotambira mangoda aya takasiya tavapoda kuti nzeve nhoda aiwa andichadzoka aiwa andichanzi yekumba zvese ndinotorwa aiwa kubva nhasi ndamukoma ngwere yatodzikama inotosiya yavadzama aichanzi tambambarama aiwa wakukakama kuimba kwekushoshoma inini ndinotarisa kwese
ndosaka tatipa chapawo kunge zvake dzame rake aiwa paipanzipo haachanzi magipo ndakagara namakidro aiwa izilito inini futa ndizingito sare nyama mupoto kunge futi nato aiwa ndisimauto takapfeka zvemasoja aiwa korona ndakakumba ndadya bota zvandikuimba handizi kurota aiwa ndatoma aiwa ahaziloma kunge goma aiwa makuoma iya chanzi stoma hamsati maenda kukadoma aiwa ndasimandiona vanhatinje nditi mukoma aiwa ndadzokorodza bhati ndabororodza kuti sadzambodza kuti tsemba aiwa kujowa zvakasiyanei nekurota kunge waenda kuboma aiwa tova dzosa aiwa zvakuda kudzima ndakarwa nechitsima aiwa ndichiona murima aiwa ndakatsika spika aiwa rima aiwa dhimariya nini izvi ndozvipinda ndozvitengera iye notiwinta ndinosiya ndakuspinta kunge ginta rinda pinda rinda wicked madness saona kuti chiyu mafanza mafanzi tomasimbisa ko mafriends ako wazoda kumbotisina shamwari dzako ya mafriends akarapa massive and crew ausiona irapa chimboitorawo massive and crew